yandakabata box nemukadzi wangu achivatana mumota. Ndakazoenda kumba ndonoona kumba hakuna mukadzi. Ndobva ndabuda ndobva ndadzokera kuClassic. Chidzokera kuClassic ndakaona mukadzi wangu akamira nevarume vanga akamira navo tu vachiseka. Mota yaiye yaifamba zvishoma shoma sevanhu vanga vasina chavaivhunduka. Yobva yaenda kumba kwangu. Ndobva ndasvika pamota. Ndakasvika ndikanoka havana kuvhura. Ndikanoka havana kuvhura. Ndobva ndakazodongorera noti mota ine tindi. Ndikaona vanhu vari chipata kurongedzeka uya achidzokera kusiti kwake. Siti ramadzimai vangu rakavata. Ndobva ndakatanga kurova mukadzi uye achindibata kusvika ndizvodora chikunwe achindirambidza kurova mukadzi wangu. Ndikati iwe yako nei nasiya tatanga siya ndimbopedzerana nemunhu wangu. Ndekuti inini pandakaenda kuClassic pandakakwira mota ndakanzwa neshamwari yavo chiti murume wako akuwanda panapa but akadhakwa. Ndikabva ndati zvaakadhakwa akambostika nedoro ndikavanhongera pagedhi ndikarara panze ndikazopinda mumba kumahwani. Ndabva ndati pamwe akadhakwa semadhakiro akaita vagara vanotondisubscripta panyaya dzese. Ndikataura nemunhu muarea havadi kuti nditaure nemunhu rume, havadi kuti pamba pavo pauye pachikumbirwa ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka tambire mpamo vamanomano mambo vapindi tsanangurai nyaya yenyu muchimhanya mambo vaibate saka ndazoramba kuenda mberi noti vasvika mambo. Sorry mambo. Indeitwa Josephat Manomano ndauya nenyaya yangu yandakabata box nemukadzi wangu achivatana mumota. Zuva iri rakanga riri musi wemugovera. Zuva iri rakanga riri musi wemugovera kumanheru. Ini ndakaenda pabhawa rinonzi paClassic ndine sawira wangu andakanga ndiinaye. Tobva tatandara pakapera bhora ndobva ati andiperekedze ndobva ndamuperekedza. Aenda ndakazoenda kumba ndonoona kumba hakuna mukadzi. Ndobva ndabuda ndobva ndadzokera kuClassic. Chidzokera kuClassic ndakaona mukadzi wangu akamira nevarume vanga akamira navo tu vachiseka. Ini ndobva ndamira ngwanda ndiri. Zvadaro ndopakabva mukadzi wangu paanga akamira paya ndokuenda paapane shamwari yake nemurume wake weshamwari iyoyo. Box akanga aripo. Ndokubva vabva vabox ipapo ndokuenda kumota. Vaenda kumota mudzimai wangu neshamwari yake neimwe shamwari yake ndokubva vatevera kumota kwabox ndokubva vanomira pamota. Mudzimai wangu kwakupinda mumota ava kwakudzoka shamwari yake obva atopinda mushopu manda ndapinda ndichikumbira change yangu yanga yasara imomo. Vakatonditi titengere madhiringi ndikati handina mari. Ivo havana kuziva kuti kundishuudha kwavari kuita vachindidzivirira kuti ndisaona kunze. Havana kuziva kuti ini ndiri kudi ndaona zvaitika. Ndokubva vaenda ndokubva ndatevera mota. Mota yaiye yaifamba zvishoma shoma sevanhu vanga vasina chavaivhunduka. Yobva yaenda kumba kwangu. Ndobva ndamira murodhi pari straight kudai. Ndobva ndaona mota ichikona yakatarisa kumavira zuva ichibva yadzoka reverse. Ndayapaka paside pepamba pangu. Pane chirima ipapo notawalaiti rotocha kurefu asi padhuze harioni. Ndokubva vadzima malaitsi emota ekunze vobva vadzima emukati vavati zii. Ndakamira almost 4 minutes ndobva ndatanga kutevera ndichidzika neheji nokuti kuti ndiuye nepakati ndaiti vanhu vanondiona. Ndazosvika padhuze ndobva ndakamhanya. Ndobva ndasvika pamota. Ndakasvika ndikanoka havana kuvhura. Ndikanoka havana kuvhura. Ndobva ndakazodongorera noti mota ine tindi. Ndikaona vanhu vari chipata kurongedzeka uya achidzokera kusiti kwake. Ndobva ndakatanga kurova mota yayo ndichiti ndakuipwanya. Ndobva akazovhura zvikanzi tatatokona tatichitokufonera. Tatakatokumirira. Ndikati mamakandimirira papi? Pano parima makavharirana mumota. Siti ramadzimai vangu rakavata. Ndobva ndakatanga kurova mukadzi
uyu achindibata kusvika ndizvodora chikuno achindirambidza kurova mukadzi wangu ndikati iwe yako neina siyati atanga siya ndimbopedzerana nemunhu wangu pakatanga kundirwisa mudzimai achirunga matombo achida kunditema handiti ndo pandakazoti uyu chimira ndidaidze vanhu vauye vaone pawakapaka mota yako kuti mota yako pawakapaka apa ndokuperekedza munhu here kuri kutaura ndo pakati handina basa nazvo ndakuenda ndobva ndamhanya kutora piki ndikamurovera mavhiri 2 emota yake kuti asaenda akamutsa mota isina mweya matai akatiza akaenda achiramba kuti vanhu vauye vaone mota yake payakapaka achiti ndanziperekedza munhu adhakwa achakwanisi kufamba ndikati kana wanzi iwe perekedza munhu achakwanisi kufamba wangadeenda pagedhi handiti kwete kuti gedhi riri uko woya kuno kuseri kweyadhuko ndokuonopaka nemota usiku wakadzima malaidzi wendaperekedza munhu akadhakwa ndakazviramba ini ndotenda mama chakaitika shamwari yangu yane murume wake Chirema shamwari yangu murume wake akandikumbira akati ndiperekedze kubhora ndabva ndaenda kubhora naye ndabva ndasvika ndabva ndamutanga kutaona bhora ndabva taenda kubhora tabva tanoona bhora wake padhuze nepedu kungojambatara tabva taenda pabhora shamwari yangu yakabva aburitsa $10 akabva ati kana masvika kubhora utengere murume wangu chii zvakaitika kuti mumota ndandirimo tata kangogara ndakavatakura paclassic pabva parutaura ndakumbirwa nabhuru wangu kuti ndivatakura ndavatakura ndibva ndasvika ndibva ndavasiya pageti pavo pandaitena ndakutenda kuti ndidzokere ndobva vadzoka ndobva vati murume wangu hahamu ndikati kwenini andidakumbirwa ndikutakure kuzokusei panapa zvikanzi ndakuda kudzokera pamwari kuclassic kuda kudzokera kuclassic ndokupinda kwavakaita motikari vapinda mumotikari murume wacho ndongwadza akazouya achisvika achivhura motikari achitanga kuvanhu aitotinda ndachitorivhesa kuti ndidzokere ndiende kuno pavakasvika akambosvika ndobva avhura dhoo ndobva atotanga kurovana rakavhurika vangosvika vachivhura dhoo vachitotanga kuvarova vakagara ndobva ndatoburuka ndobva ndatovabata kati aiwa munoroverana nyaya yenyu yamuda kuroverana ndiye vanhu ndobva vatoungana vachinenoiza nge yakutoitika ndobva tabata aiwa uyu anga storipo ndii ndakatozomufonera bhozi ndiye akatondikumbira kuti tipinde mumota kukumbirai but kwamakazoonekwa vaivakwe vangahoitinisa nai madha mungazive zvaitwa nevaviri musiku akwete ineshe tinongoziva zvekuclassic ndobva matosara ivo sokuti havakazofamba sei mungazvipindirawo izvo mudatohoitinise kuti maivetu munhu angazivi zvaiti asi nangu ndinozongonzwawo mhosva nekuti ndindakatokumbira box nekuti uyu mudzimai uyu anga ane murume wangu classic pekutanga ndiye akanomusiya indaibika kumba pandakazodzokera navo ava ndaidonopa shamwari yangu powerbank ava vaidonosvika tinonzi rachel enoki saka vavava kuti kune murume wangu pride hande kumba ndobva uyati handoda umbonwa doro ndobva ndati kuti tiende kumba ndozodzoka zviti imimi sarai ndopa ndakabva ini ndindakaenda kuona box ndikati box ndokumbirawo amai inzwai ambuya hatisi kukudai kuti muve witness mudare sumukai imimi
akamira kugaragara izvi muchiteerera nyaya yehama dzenyu tatangira pakawanikwa mota avanichi kwamati makanga musiko kana modero zvakufanira kuti chero munhu aimbori nawo 3 days dzapera anoti ndave nawo vaitombofunga hakuenda kumusha zvakateerera izvo imi penyu makapedza makadzanakutsamira kuti ano ndiri mudare shamwari kana zvekuramba inofonera ndati ndiri pasibhizi kuchema wasvika mira ndiri mudare hatidi kuti tinogadzira fenzi isingadiwe nai mai imi muri imawana munyanya nemukadzi mumota vatinozviziva vakagara chakaitika ipapo hatidi chakaitika tikuti chakaitika ndo chamakuzotaura ivi hatikuti ndimi mangouyawo zveni maswana murume wenyu nemumwe mukadzi vari mumota hazviitewo but nguva dzakutaura zvacho hazvisizvo dzaive nguva dzaiva kumapasti 7 ndikoonderotika nguva mati onderotika nguva handisivi hangu bonde harina kana harina nguva saka sei muchiti 7 dzina problem sei dzisina problem chero 2 dzemasikati dzine problem une mukadzi wemunhu usiku arivapona imimi ndimunogona kutaura zvakaiti ende chogona kuiti chokwadi asi zvinonita kunzwisisa unzwisisa wazvinoerewe anzati azvinzwisisiki zvonzwisika iwe wana mukadzi wakanga nemuzvimoti uzonzwisika iwe tomoda akapfuta mukadzi wako uri kumucha kuti aripo mwana ari mota munhu unonzwisika kumanitsira zvokuti kumanitsira zvo muri kunanga musina vamakaita maida kuita kana kuti muchisingoita kana kuti maironga hapana chaziva ndimuri 2 muchaziva kuti zvii zvakaitika zvisina zoitika asi chakangoshata nechekuti uyo arondedzera mafambiro amakaita kubva kamakafamba zveshwashwa ataura kuti apa shamwari yanyamheni shamwari dzenu dzakanotaura kuti amai avanga vadhakwa na7 zvotaza kufamba handisina kana kudhakwa ndasina uyatikudini uyatichii ivo ndo vatauro kuti handisina ndakadhakwa ndandisina kudhakwa iwe wakanzi uperekedze mai ava nekuda kwei chinoitika kupechwe kunobhurowa wati chii wakanzi perekedza mai ava vaita sei ndangoti ndakanzi ndivaperekedze vaita sei murume wavo anga asikwepa iwe wakatumwa nevavo perekedza mai ava vakakupa mari aya vanambondipa mari saka mai ava pani wandoda kuti vakutume kuti mati acho irikwe tozonongotumwa vanhu vandowirana navo izvo vawirirwa ndiwe apa totombokuchacha next time hauzviti kana iri mhosva zvaya kubatsira hama neshamwari mhosva kuneni mukadzi wemunhu kuchita zvikaita mukadzi wemunhu ndingabvunzo wangu ndambotaura zvekudhakwa kwava ndambotaura vataura nyaya yekudhakwa ndivava handisiri imi vanga vakadhakwa chaita ndizokufunda mbudzo wekuti sei ndaona kuti muri kuti dzadziri 7 saka vavatomwa zvekudhakwa na 7 but mundiregerere ndekuva munogara pechwe mogara pecho owe mukuda chikombo ndokwevaya mai vave kunyepa vaya mai vekudanana muchidafutura vonzivekudika sasa lazima unomukapinda wokupa statement
wawedzerwa statement wakukanda rimwe statement kuti mambo vanga kunyembere kuti vese masabhuku vese vanga kunyembere kuti wataura ndavanzi ndivaperedzi ndoda kuti vanga vakadhava vese vanhu vowitnessa inyembere yekuti ataura yega ipapa vanhu chese takatira but amen ndokumbira wangu pane recording apa ndofunga tinganzi kuti yako ndiyawo ukazosangana naye kwanosangana chiteerera kuti fine iwewe basa rako nderekuperekedza vanhu usingabhatani kuperekedza mai yako kumbirwa nemwe munhu saka munhu iye akakuparisa mhosva uchera mungi mbeva munhu mabva kubewa mbemberi munhu iye akakuparisa mhosva wakati watakura iyi iye ndiani murume akaremari ndo vanhu vanitoda kutakurwa ndo vanhu vatoda kubatsirwa wakati wabatsira iva munhu asingagoni kufamba akatomboperekedzwa nevava netsoka ivo ava kwanza kuperekedza munhu asingatya vozotya kudzokera mumako ine babva vakure zvakadii akusikure kwekuti kurestereke kwakatazi apadhusi kokunoda mota nezvei pane mamita zimamero tindati kuti kude mota ichakuperei uyu murume wemamuzata aiona zvezvaiti mamuzati ende ndizvozvo kuti shamwari dzeava makamboenda pamota ava ndobva vakazopinda mumota handizve ava ndobva vadzokera ndokuenda mushoko azvizve zvakasara zvichiitika ipapo but aivapo uyo anomudzwa nemunhu aivapo mai pavakaenda kunodongorera mumba kuti vaone kuti murume ari kuhere vakaona kuti hapa ndotsvaka kudzokera iwe ndizvozvo vakati bo hapana munhu ndobva vadzoka plasendine mubvunzo mambo wangu ava vachienda kunotarisa kuti murume aripo imaperekedza munhu kungoperekedza makaramba makamira kusvika munhu okay handina kuramba ndakamira ndaitoti ndakatoenda kunotena zvapakaita handi ndakasepa apa ndasvika ndamira apa vaburuka ndobva ndaenda kunotena kuti ndidzokerewo ndobva wakadzoka pamuyaiona moto aiona zvinhu zvanoita auyaaiona kubva papoint a to point z uyaiona ndizvozvo zvese zvakaita shamwari dzenyu nekufamba mukaenda munhu akatoitevera ndizvozvoaiva ari andi shamwari yenyu yakaregere kutaura kuti dzimai vako tamusiya tamuisa mota aenda shamwari yenyu payakamuona mushoko handisingazivo kuti asi 300 is almost a kilometer zvapanoita kupetwe inii chakaita kuti ndevabatsire handitika inyaya yekuti kupetwe kunotyisa nyaya dzekurwana kwevanhu dzekurwa kwevanhu saka pavakandikumbira vanhu vandogara navo mukomira handinambobva ndafunga kuti pangaite saka pavakakukumbirai vazonoona murume wavo mushoko iyoyo akutosumuka ndisingazivi kuti vakataurirana kuti chiiyoyo aiwa vanzi havana vape uchapupa amuona chiri kuitika ishe vakatoti tingiri madhiriki ndikati hana mari vachitondishiodha vakatenga poloni ndikatononokerwa kuwa change uye achitambira dhora ravo ravaitenga poloni ndokubva vadzokera kwakune murume wavo ini chicheuka kudai so pamusoro imambo dai ndaimba nefoni ine rekodha dai baba vandakavarekodha dai ndakupureyerai zvavaitaura baba dai ndaiva nerekofoni ine rekodhi ndekuti inini pandakaenda kuklasiki pandakakwira mota ndakanzwa neshamwari yavo chiti murume wako akuhwanda panapa but akadhakwa ndikabva ndati zvaakadhakwa akambostika nedoro ndikavanhongera pagedhi ndikarara panze ndikazopinda mumba kumahwani ndabva ndati pamwe akadhakwa semadhakiro akaita pandakapinda mota ndakabva ndakumbirayo ndikati kana akadhakwa ndikasvika kumba asipo kana akadhakwa todzokera kumashopu ndonomutsvaga pamwe akastika ndakamutarisa pamashopu ndakamushaya because inini paakandiona akandihwanda
pandakasvika kumba ndabva ndashaya ndabva ndaudza kamukomana kamwana kangu kari grade 5 ndikati pfeka jaketi tinotaisa dhedhi vako mwana anga asati apinda mota because ndakangoti ndichibuda pagedhi hatongoti kamupanda kakangorebawo mbijana ndakangoti ndichibuda pagedhi nini ndichipinda mumota mwana achisvika pagedhi baba wake vachisvika pamota akabata jaketi mumaoko mwana wanga aenda kuchikoro vagara vanotondisubsupgeta panyaya dzese ndikataura nemunhu muarea havadi kuti nditaure nemunhu rume havadi kuti pamba pavo pauye pachikumbirwa souti chaiyo but ndinenge ndisingade kutoti paitike nyaya dzakadai chero munhukadzi chaiyo akauya akakumbira souti avadi munhu akati nditemere mavheji chaiko avadi usingasvike avadi ini handishaiwo here pamba pangu pamwe panhu patoda kuti tinzwisise mambo ndepekuti mavanzwa maya vari kuti ndakakumbira kuita izi ifi ndo vakazvitsvagira futi mota pandakatsvagirwa neuyu ini ndakakumbira kuti kana ndamushaya kumba toenda kumashopu because munhu anongodhakwa zvekudhakwa zviya makangwara saka ndangoti muchitanga vanga vachiti murume achipa statement vachisekerera ndikati ko muri kusekerera zvikanzi ndikati why munoseka mukoti muchiakiuzwa nyaya yakashata kudai turamuchaja kuti next time asidazvikuti andika saka zvaunoita mwangu unobhadhara mombe mbiri newai mombe yekundari medu munomwe yakachipa ndotransitona saka mombe mbiri 600 wai unogona kuya nayo ichifamba ukaishaiwa unonzi 100 kana uda ndimbokuverengera bai vhesi andisikutunga chihore chakatunge chirikogara vanhu vachingobatwa masingabatiwa wawatudikana une chichemo chemo hako unobvumi kwenu chichemo chandinacho isingazivi kuti ndakaparawo mhosva nekubatsira amai ava vari apa handina kutotanga kuti ndivabatsire kana kuti ndo musi wazvaitika iwo wacho wataonekwa tinawo handina kana aiwa handina kana mona kubva pakaitika kubva paclassic pacho handiti pandavatakura handiti kubva paclassic pandavatakura nekusvika kwakaita murume wacho chipo chetongoti 4 minutes kana kuti dzakatowandisa amene ndisingazive zvangu kuti kana amai ava pamwe aiwa ndikuti kubva handisi kuti inokavwa ne4 minutes ndati kubva nekusvika kwakaita murume wacho ndofunga chipo che4 minutes zvapakaita isusu handinotenderera kudai ipo pacho pane rodi yekudambudzira yaakauya nayo achimhanya zvokuti handisingazungaungatotaura nemunhu matowirirana maakutodanana pa4 minutes hama yangu ndakuvhunza dai uriwe wana mukadzi wakwani munhu mota usiku unofungika ndizvandakabvumoti zvakaoma saka wauda kurambisa kufunga seizvodiya but kana zvakaoma kudaro but inini mhosva ndoyandi kuti inini panyaya yemhosva ndozvandikuta kuti inini kusaidi kwangu kutobatsirawo kwandakaita ndiri kupinda mhosva nenyaya yekubatsira ayo ndaida kutaura kuti ndoda kutochema ndichibva ndozvandachitaura ndaida kuti nditange manzwisisa kuti inini amai ava kutosangana kwandakaita nawo i4 minutes idzo dzandakavatakura nekusvika pamba pavo saka chichemo changu
kwete kuramba uchipanga statement mutemo kana watotema Ndiani hakunaverenga Bible. Kuverenga zvirevo 7. Kuverengere murume. Yangu zvirevo 7 iri pachii ndafunga kuti kuchema chema. Pandotochema chema. Rekatanga waverenga kuchema. Panzi vesi. Pasebena ba. Munibona here? Alright. Musoro weshoko unoti yambiro pamusoro pemukadzi. Muri pamatari pamunhu pemukadzi mama manje. Alright. Yambiro pamusoro pemukadzi chifere ndo musoro weshoko. 7 pa 1 yacho. Mwanakomana wangu chengetedza mashoko angu. Ugoviga mirayiro yangu mauri. Chengeta mirayiro yangu ugorarama. Uchengete dzidziso yangu semboni yeziso rako. Uzisungirire paminwe yako. Uzvinyore pahwendepa yemwoyo wako. Uti kuuchenjeri uri hazvanzi yangu uye uti kunzwisisa ndiyo hama yako. Chakuchengeta kure nomukadzi chifere kubva pamudzimai asingazvibati unokwezva mashoko ake. 6 yacho. Napahwindo remba yangu ndakatarira panze nomumagirazi ndakaona pakati pavasina mano ndakacherechedza pakati pamajaya. Rimwe jaya rakanga risina njere rakanga richidzidza rakanga richidzika nomugwagwa pedyo nepakona yomukadzi uya richifamba rakananga kumba kwake. Panguva yorubvunzavaeni zuva ravira kunze kwosviba. Ipapo mukadzi akabuda kuzosangana naye akapfeka sechifeve uye azere nounyengeri. Anotaura noruzha uye anozvikudza. Tsoka dzake hadzigari pamba. Imwe nguva ari munzira, imwe nguva ari pazvivara. Okay. Endelea the pan by Drukuda. Oh. What am I fact? Ini ndandina uchemo chokuti ishe ini ndaitobatsirawo vanhu ndange ndakaziva kuti chichemo changu ndechekuti ndine mhuri, ndine vabereki vandochengeta. Kwandoshanda mari yandotambira 300. Saka ndaikumbirawo dai mandideredzerawo mutuku. Andofunga pakaita mombe imwe chete nehwai ndogona kumira. Unowana zviri? Ndofunga makandipo 2 months dzinokwana.
ndirini taroka kajoto titile kumedzana izvo zvinoita chatoitira tutaure tisingadi kudza mazuva ari padisa ari pamutemo tinoita kuita kudinii tinoda kuti utirwe kusununguka kuitira kuti musuku wacho ukasvika ukakundikana toziva kuti mani sungai munotitezva masangana nacho chatofunga tinokavha dambudziko rino apona zvine zvaani makosi Shongu wakambira murume ari kukumbira mutongo wamamba achiti mudzikiswe akandisungisa ndikabhadhara mapurisa $30 ndikamupa $60 yemataya ndakaboora nchiti mota isasumuka akatiza nayo isina mweya ilosi yandakaita handiti ndikauya kudare futi kuno imari dzandanisotarisira kushandisa handiti ari kuti ane mhuri ini ndotochengeta mai vemudzimai wangu bofu pamba pangu izvezvi vari kokumba tsanwa ndatovatora kubva kubhinga kuti tsanwa uye muzinzwire nyauye hanzvadzi yenyu saka iye ndaudzikisirwa mutongo kolosi yandaitei endzwanyai iwe wakazingokona mataimu inyaya yakatozvimirira ndatisisu takakubhadharisa amina ndinotaura nekuti hautsivi chivi nechivi ukatadzirwa kumunhu akangwara unopotera unomang'anisira ukaita nokuti ukatadzirwa ukatadza ndosaka ukanzibhadhara mataimu ari kuraya propati ndizvo so iwe mosha akazvimirira aise munhu uri ngotiudzawo zvakuzokamboitika but isusu katitonga vanhu panapa hatiudzwi matongero nevari kutonga ndati ndiri kukumbira nevane katadzi tinoita maonero ani ndotenda tiri vanhu tese ndizvo ende mai ndoda kukuudzai kuitira kune vamwe vane nyaya dzisati dzapera vanhu kwamambo hakusiko kunoti ndahwina nyaya kusiko kuwina ndikokuti tayananiswa kuno ndikokuyananisa kusiko kuwina kunoti amba tikanowina nyaya tikanoyananiswa isusu kunokwai kusiko kuwina pane chauri kuzowina uri kuyananiswa tikuona kuti uda wakaukama wenyu uyu tamuro wakafaini kanofanira kubhadhara ndika haachazviiti futi mangwana maama friends muramba muchionana muri vanhu vachii andizvei kuderedza tsano wakuona tsano vanotoda timozotaura navo kumba zvakanaka vanhu tezva vozogara pasina hanzvadzi kuti hanzvadzi zvakadaiwa munhu mukuru wadirei kuita zvotinyadzisa dzamawo kuita zvoita kuti zita redu ritaurwe mune zvakanaka andizvei ndotenda hakusiko kufarira kuti kwai ndikanowina nyaya akukwini kunoyananiswa pachine zvimwe aiwa kuita pasina manyora madhetsi ataura noru asi atataura ndofunga musi wa 31 Juni zvese zvinenge zvakakwana azopera kwachimai ewe dhondowati wagara uchishanda uchengeta mhuri yako kwete nemari yechikoro chemukadzira uchatozoshandisawo zvimwe kamari kachakoti ucheka nokuti vamwe ari kuna kusa ndino wangu awo